Hello guys, how are you? My name is Sekuru Gudo, kana kuti Sekuru Gudo of Picture. Yes, I am a producer, videographer, independent filmmaker, graphic designer, and music coach or advisor, you name it. Okay, so chirongwa chandakatanga chechikoro chemangoma chinangwa kudzidzisa maghetto youths nevachangopinda muindustry kuti makamira sei, zvinenge zvichimbofamba sei, ndezvipi zvinhu zvaungazongoeri kana watarisana nazvo ukatadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Saka unofanira kupinda muindustry yemusic uri equipped neknowledge inoita kuti unge usingazowanike uri munhu anoshamisika oro anotsamwa oro anoblema the system or industry yemusic in Zimbabwe. Okay, so ndakaita a trailer yandaitaura kuti nyaya yangu iri pamusoro pezvechi oro chirongwa ichiri pamusoro pezvechi. After that ndikabva ndaita zvakare an introduction that was a quick jump, that was a quick fly over kuti as an artist unenge uri munhu anonge ari akamira sei uye ndaapi mamwe makey players arimo mumusic industry, approaching from the artist side. Okay, so ndisandaenda kumberi, I know kuti vamwe vanhu vanenge vachida kuunderstanda kuti ko iye muchinda asina mazino uyu, iye Sekuru Gudo uyu chii chiri kumbomupa zvoindi, ari kumbotorepi zvoindi zvekutaura achizviti anodzidzisa music, akaita degree kupi, ndechipi chikoro chaakaenda. Saka ndo zvandauya panapa kuti ndizoita this explanation ndichitaura ndichitsanangura kuti background yangu inondipa masimba neaudacity yekutaura zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakambomira sei. So today I will be actually running through a bit of my past history and experience with the Zimbabwean music industry. Okay, first of all, inini I'm a self-made producer, ndakadzidziswa production with fellow friends of mine, like the likes of Nubu Wemanafa, Dr. Abuja, na Brian White. And those guys are my mentors. Ndo vakandidzisa zvekuproducer music, but kubva kare kare ndaive munhu aida kuproducer music since ndichitoenda kuchikoro kwandakakurira kumamisha uko ndo kwandakaenda from grade 2 up to form 4 ndaidzidza kumaruseva, vandazoita move in kuya kuzogara kuHarare mwaka unokwanisa kupfuura gore in 2005 ndo pandakazotanga kuita gore rangu rese rakazara ndiri muHarare mushure mekunge ndabva kumusha ndapedza form 4 O level yangu. Anyway, coming back to the story, after that what happened is I went to South Africa because ndo pakabva paitika wanzi muramba tsvina wakaitika. Saka ndakamboenda kubata kumbare kundine imwe brother yangu yaive negarage rekugadzira motikari. Saka muramba tsvina pawakarova mashops akabva avharwa, vanhu vanga vatotengesera kudzimba. So I didn't have a chance because I was someone who needed to know, who needed the environment yange iriwe and the system yange iriwe yekuti maoffices ainge akavhurwa so that I could learn more about mechanics. But unfortunately I had to move on and find myself. Ndo pandakabva ndaenda kuSouth Africa in 2006 and vana ndanoita 3 years ndiri kuSouth Africa. vana ndazodzoka ndakati 2006 wese 7 8 wese ndakazodzoka 8 kupera kwake. Ndadzoka 8 kupera kwake, that's when I came back from South Africa ndichisvogara kudzva rese kwaextension kunove kwaive the likes of my mentors Nobu Wemanaf, Dr. Abuja na Brian White. There were artists also like Freeman. Those days he was living there in Zwaresekwa extension. So I approached Nobu, then I told him that I was interested in making music and other stuff. So ndiye akandipa my baby steps ekuti unaita sei. Up to now he still comes and visits and actually equip me with more and more tips kuti ndogadzirisa sei this and that, and ndoita sei kuti ndiite a good sound. I really appreciate, I would like to say sando yenyu mukoma Nobu for that.
That is when I also met ndokandakasangana zvakare na Dr. Abuja na Brian White. Dr. Abuja used to visit me a lot of times ku Epworth kwandakazenge ndamuvhawo ndanoti ndakunobrancha ndovhurawo studio ndiri kure naNhubu because zvaizoclasha kuti nditi ndovhura studio same area nemunhu akandidzidzisa zvaisazoita chimiro chakanaka. So I had to move to Epworth kune imwe place iwo ine mango maghetto youth yaidawo kusimudzwa talent. Then I started my studio in Epworth. That was in 2009. That's when I officially opened my studio in Epworth, Overspill. And vanamborwaro took Overspill. Then I had to move from Overspill. Ndovandaya kwa Chiremba in 2009 iye zvakare. Then kwa Chiremba ndokuanza the official opening ye studio yangu. Ndovandashanda ndiri kwa Chiremba. But time yoyo ndakashanda nemaghetto youth akawanda Epworth, ndikasimudzira maghetto youth akawanda ndichivadzidzisa about music, kuimba and all that stuff, ndichivarecorda making beats for them sezvo ndakanga ndadzidziswa nani na Dr. Abuja na Nubu Wemanaf. So that is quite an experience yandinayo ipapapo. Ndine zita rangu inini is there in the history of music Epworth yemaghetto youth. Ipapo ndainze Longman. Ndo pakabuda stari kuti Longman wekwajacha. Ndo pandaimba masongs ekuti ndakananga kwajacha muchandiona ndatakwa kazedhi kangu kachikeni kangu ndichita maremix ana Flavor ana Sawale. Ndikawandaita futi remix yakanesa futi yainzi ndiri bachura andidi mukadzi pamba pangu chichi ndikada kunorara kwa Mavis ndini ndikada kunorara kwa Gladys ndini and all that stuff. So I did a lot of stuff there. I contributed a lot in the music industry yaku Epworth. So ikoko ndoko ndakasangana ma-artists akawanda mamwe ndakasimudzirawo. They know I don't want to talk names here because sometimes munhu anenge akapreachawo wrong, akapreachawo mafambiro akaita in a wrong way asina kuni include. So I just want people who appreciate zvandakavaitirawo kuti vazotaurawo one day vachiti Sekuru Gudo or Longman akatiitira zvakati. By then ndandisati ndaangonzi Sekuru Gudo pamazuva iwayo or patime iyoyo ndandisati ndaangonzi Sekuru Gudo. So ndakapusha ndiri ku Epworth kusvika ndazovhara studio yangu. Then I came back to South Africa. Ndakuya kuno ku Cape Town in 2015. Ndauya in 2015 ndakasvogara kunzvimbo inonzi Worcester. Ndagara kuWorcester ndobva ndambotanga kushanda kumaprazi ikoko. Ndatanga kushanda kumaprazi ikokoko. That's when I also moved kuenda kunana Morrisburg, some of the locations and towns here in Cape Town. Then from Morrisburg, then I came and settled in Strand. So ndisati ndauya kuSouth Africa kunoko in 2013 ndakazomboenda kunoshanda kune imwe studio inonzi Bully House iri kuMbare kuMagaba kwaiona na Fat Albert. Ikoko ndakasangana nema-artists akaita se akawanda akasiyana vana Mega B from Ganyo Records, a lot of guys vana Team Akwikwi I recorded them, vana Gabu, vana Slata, vana a lot of guys we doing. Ndakaita 2 ma-rhythms ikoko. Ndakaita rainzi Mbare Epas rhythm kana kuti High Treason rhythm. Ndikaita futi another rhythm rainzi chiko. Ndakaita about 2 ma-rhythm bandazosiye because zvinhu zvacho zvasiri kunyatsofaya like zvandai expecta kuti zvinge zvichiita. I would like also to mention kuti in 2012 back then just 2012 or 11 ndakamborekoda futi Killer T imwe song yake. So ndakamurekoda inonzi dai wakandiudza uchaenda Mwari vakutora ndakadhiba pa Live and Love rhythm. Killer T actually come through from Mbare vakatoya nekombi yavo because he was windy those days and he said he wanted to record. Anga ine $7 ndairekoda $10. Mari yake yanga yakashota. Takatonetsana kusvikira ndazo understand hangu kuti okay chindipa 7 yacho iyoyo ndopandanga ndamita track rake. Takatorita kumanheru if I still remember. Tapedza ndobva vatora kombi yavo ndobva vaita se ndobva vaenda.
after madezi akatera mumashure, Sekala has visited me twice, and it's very unfortunate kuti pese paindishanyira ndaibva ndabatwa nevanhu veanti-pirates because ndaita zvekuloadha music and stuff, ndaibva ndasungwa, then takabva tatadza kuita session, but I respect those guys netalent ravo nepower svikawo right now, and I really wish them well because they worked so hard. Okay, so tichibva ipapo takujamba kuuya pandakazenge ndauya muno mu South Africa manje. Pandanga ndakugara kunoku ndakushanda mumapurazi emuno mu South Africa. So ndakushanda mumapurazi emuno ndo pandakazokwanisa kuzoraisa mari yekuti nditange kuti kutenga equipment ndidzoke pandakanga ndiri, because I was broke guys. Pandakabva kuZimbabwe in 2015 ndanga ndabroka, ndatengesa everything ndatengesa, so I had to restart again. So mari yandakaraisa ndishanda kumapurazi ndo yandakakwanisa kuti nditenge equipment nekutanga zvekudzoka mugame rekuita zvemusic. So that was quite an experience yandakaita in the music industry. I worked navanhu vakawanda who are now popular, and vanhu vakandidzidzisa. They are very well respected producers in the music industry. So inini, I am a producer, I am an artist as well, I am a videographer, ndinoita videos. I do a lot of stuff. I do graphic designing and other stuff. Ndinopawo advice kumageto youth, just like zvandikuita zvinoizvi, kuti music industry yakamira sei, ungaite sei kuti uve successful and other stuff. Some people might say Sekuru Gudo imimi sei muchiti munoda kupa vanhu information yekuti vaite successful, imimi musina kuita successful. This is another part that I want to make clear. Kuti inini, I'm very successful in my own way. Inini as an artist or as a producer, time yangu zhinji yakave yekunature, yekuguruma vanhu vanenge vasingatombozive zvavo kana zvachose kuti kondenza yakaita sei, unomira sei pamic, unodi. So ndokwakaperera nguva yangu zhinji yecareer yangu kuvanhu vakafanana nevavo, ndichidzidzisa vanhu ivavo kuti music unoimba sei, unoita sei, unonyora sei masongs and other stuff. Zvekuti maartist ese amunopa sando ese muchiti akapenga kana kuti vana nhengi ndo vakapenga vanogona kurekodha, vanhu vanenge vachirekodha vanhu vakabva nemumaoko edu isusu. Rakanga ritori dhaka ndobva taumba iwe chawangoita chete kwakungokwenenzvera nekupenda, but kunoku kwatiri isusu kuma underground producer kunoku ndo kunogadzirwa munhu, ndo kunobikwa munhu, ndo kunobalansiswa everything. Munhu ozozita ake nhongo akuti ndakuenda kwakati ndakudi. Of course hauzorambe wakabatirira munhu, kana kuine mamwe opportunities ari nani ari better, artist unomusiya oenda unotryawo luck rake necareer yake in his life, because isusu hatisana Mwari and hatina right yekuramba takabatirira munhu. So Sekuru Gudo played a very important. I think my youths andakarekodha in from scratch vachitanga kupinda mustudio mangu, they are over 500. So I'm trying to say kuti I've contributed with more than 500 artists andai-nature nekugadzira kuti munhu azenge pane vamwe vari kutodadisa vari kwamazuva ano. I don't want to mention names because zvaita kunge ndiri desperate and all that stuff, and I respect privacy yevanhu because vanogona kunge vaine imwe information yavakapass out there vasingade kuti isusu tinge tichimentionwa. I don't have a problem about that. So ndagara ndaita music right now. Ndamuno Cape Town. I still do my own music. I record other people and but ndakazosvika pakuzoti no, I need to actually help my ghetto youths vari muindustry nevamwe vari kupinda nevamwe vachazoda kupinda neinformation kuti muindustry mavarida kupinda makambomira sei, zvinombofamba sei. Because ndakazotanga nyaya ndaona macomplaints emaghetto youths, vamwe vachiti hazvina mari, tikungodyirwa mari, maproducer ari kudya mari yedu, this and that. A lot of issues were raised. Music inodhura kurekodha, dai madzikisa, dai matirekodha mahara tiri maghetto youths and all that stuff. Saka ndo chinangwa changu chekuti I need to address those issues, then I discuss them. Ndodziburisa pachena kuti chii chinenge chichimboyanzoitika, zvakamira sei kuita kuti munhu anenge ari muindustry or anenge azofunga kusiya asazoenda achitaura a wrong narrative about this Zim music industry, apinde achiziva kuti industry yakamira sei, zvinenge zvichifamba sei. So ndo donzvo rani
ndo donzo rangu. I would like to say shout out also to Loso, DJ Loso the Chin. He is another guy and same mindset neyangu. He is trying also by all means kupusha maghetto youth nekuva informa kuti vange vari vanhu vakachangamuka kuti va approach this industry with caution. So ndo pazobva zvivindi zvese zvekutanga maprograms esati kuita. We know we have been doing this tichizama kusvinudza maghetto youth. Kuna vamwe vanhu vasingatodi this movement yandiri kuita yekudzidzisa maghetto youth kuti azive kuti zvinombofamba sei zvakamira sei. Vanoda kuti maghetto youth agare ari murima. Chimwe chinhu chakakonzera kuti ndiuye nechirongwa chinechi ndechekuti I discovered kuti music industry yedu yemuZimbabwe yakapindwa nevamwe vanhu vefake vari kupretenda kuti they are artists, vasiri ma-artist, some of them ma-fans, since kurekodha kwachipa munhu wese akungojambira. So zvinhu izvozvo zviri kudistorta industry, zvoshatisa industry, because mune vanhu vakawanda varimo vari very unprofessional, vari kutora ma-shortcuts, vari kuabuse industry. So we had to actually explain the industry so that unokwanisa kuseparata vanhu chaiyo vanofanira kunge vari muindustry nevanhu vanofanira kunge vasiri muindustry. Uye zvichaita kuti vamwe vanhu vakapinda muindustry vange vachinovhurika maso vachiona kuti ndeipi pati chaiyo yavanofanira kuplaya mutimu yemusic industry yemuZimbabwe. Pamwe uri defender, uri kumanikidzira kunge uchizvita striker, pamwe uri kunge uchifanira kunge uri pagedhi woumanikidzira kuti zvakare unge uri pamidfield. Saka malessons atiri kuita nezvidzidzo izvi zvichaita kuti ukwanise kuona through yourself, uzvione iwo reflection yako kuti no, I think ini ndofanira kutamba pati, ndofanira kuita hangu mufans zvangu ndoregera zvekuimba izvi, ndofanira kuita producer, ndofanira kuita promoter, sponsor. Music industry ine ma-positions akawanda ekuti vanhu vanotamba, ekuti vanhu vanoparticipate. Saka sometimes unogona kunge uri kumanikidzira kuita zvimwe zvinhu zvisiri zvako paine zvako chaizvo zvinoenderana newe. Saka kuignora maprograms anaya nekushoropodza nekuti vana Sekuru Gudo vakazoziva kudii zvacho zvazodii, it's a waste of time. And unozoona wati ne 40 years kuti zvinhu zvandikuramba nishushikana nazvo izvizvi zvakatombotaurwa naSekuru Gudo 20 years ago. Saka kana uri munhu ari kubva adzidza zvinhu izvi right now, future yako unoavoida zvinhu zvakawanda, malosses emari chaidzo you avoid kuwaste time because unenge uchita zvinhu zvisiri necessary. So this was a bit of some history about me, why ndakatanga chirongwa ichi. This is where you get to understand a lot more about a bit more about Sekuru Gudo, kuti why vaine zvivindi zvekuya vachiti vari kudzidzisa maghetto youth nezvemusic. I'm not saying kuti ndiri kubva kuuniversity ndiri professor, no. All these teachings dzandiri kupa idzi dziri kubva paexperience yangu panguva yandapindawo nekugara mumusic industry yemuZimbabwe. Taona vanhu vachisimuka, takasimudza vanhu, taona vanhu vachidonha and all that. Izvozvo kana tichizozvitaura panapa tinenge tine nhoroondo yacho nekuziva kuti ndezvipi zvinhu zvinosimudza, ndezvipi zvinhu zvinodonhedza munhu, ndezvipi zvinhu zvekuita, ndezvipi zvinhu zvisiri zvekuita music industry yemuZimbabwe. So I would like also to say shout out to Unstoppable Music. Mune a lot of well up guys varimo momo, very very professional, who have been doing music for a very long time. Tino, DJ Loso, Solis, Willie Bounce. I would like to say shout out to Color Gray as well, some of the finest artists in the music industry. Solis Bizarro is a good filmmaker. Jeff is another contributor there in terms of tech stuff and all that kind of stuff. So I'd like to say thank you so much maghetto youth nekuteerera kusvika kuno kwekuend kwevideo kunoko. Zvinoratidza kuti mune chido chekuda kudzidza. Ticharamba tichingoita maepisode akasiyana siyana. So next episode ndinenge ndakuenda into detail nezvimamwe matopics andinenge ndichibvuraudza like kunyanya zvandakaita paintroduction apo ndakabata zvinhu zvakawanda, but maepisode ari kuuya pamberi apo ndinenge ndichiita se ndinyatsopinda one on one, ndichibva ndaita se ndichibva ndaclear
all my issues anenge aine chekuita netopic iyoyo. So guys, I would like to say please, kana uri kunakirwa nezvandiri kuita panapa, ukasubscribe hapana kana chakamboipa, wopressa chibhero so chenotification chinoita kuti every time patinoposta malessons manyowani zvinova zvangoratidza kufoni kwako ndisina kukusendera link kana kukunetsa kuinbox kuti enda unoona kana. Also paFacebook tine page inonzi Sekuru Gudo Picture TV, endai munopressa button rakanzi follow kuita kuti zvimwe chete zviitike kuti patinoposta, patinoenda live, patinoposta new stuff, new lessons and all that kind of stuff, automatically unobva wanotifyiwa. Zvinotipawo futi simba nemanyukunyuku yekuti tirambe tichiita zvinhu izvi. Of course I'm doing this for free, I'm not getting paid, and it's for free, it's for everyone. Zvinongovengwa chete nemuroi because as you know kuti pachinhu chese chakanaka apashaye vanhu vanopikisa. So guys, I would like to say thank you so much for hanging kusvika kuend kweprogram kuno kwatasvika kunoko. Thank you all so much. Thank you guys. Have a nice day.